Okay, tadzoka nenyaya dziri kupisa. Somebody was advising me not to comment on this, but I can't. I just can't. Apart So I'm actually shocked by this new development yekuti Bruno ari kunetsana ana mai vake. Handizivi kuti ndo zviya zvema-spiritual father kana ndo zvema-spiritual mother, I don't know, but I can tell you that this new development is actually shocking. Sekuziva kuti taingoziva kuti Bruno mwanakomana wamaititi, vana vaifamba vari two vachisupportana in business through thick and thin, but now paakubuda nyaya dzekuti Bruno ari kutengesa sim 2 ameno ari kuita yekuhaisa here kana ari kuita zvekudii, I don't know. And Bruno is dismissing this, achitaura yeye kuti aya ma-allegations aya handiko, handiite izvozvo, indongoita zvefurniture dzangu inini, handiite zvechingochani kana zvekudaro daro. So Bruno ari kupromisa yeye kuti achanga achifaita hanzi tooth and nail kusvika kumagumo. So I'm just wondering, ndo kupera kwamaititi here sekuvaziya kwedu? Does this mean kuti pakuitwa asha a new generation of vatukani on social media, kana kuti it's just daily business, it's just one of those days, you know? So I don't know, maybe maititi vanga vati perei, maybe this is a fake war, maybe this is content, I don't know. Anaketina takawana vapindira zvakare momo. It's very rare for Bruno kuti, and people were not actually expecting kuti Bruno angapandukirana or angaudzana namaititi mashoko ya, but from the video andaona you could sense kuti Bruno ane kafiye kekutaura zvakaipa pamusoro pamaititi. Maybe ane tarisiro yekuti relationship yavo ichazogadzirika, but kana akutaura zvekuti arida kufaita tooth and nail kusvika kumagumo, paakutyisa ipapapa. And now kana Bruno akatanga hondo iyi akaihwina, zvinova kuti maititi havasisiko, maititi vabuda muzvinhu. Also Bruno was mentioning kuti ane vanhu vaaitumwa namaititi kuti avatuke kana kuti arege kuassociata navo. And now maititi also parikubuda information yekuti vaakuitawo zvefurniture, zvokunzi vakavhurawo shop yefurniture. Saka hatichazive manje kuti ma-enemies amaititi here aita kuti Bruno apandukirane namaititi kana zveshuwa business ramaititi is also threatening business raBruno. I am yet to know about that, but nyaya dzemabusinesses anongovhurwa mabusiness. Munhu unongovhura business, guys, pinda izvozvizvi mulocation uone misika yemadomasi kuwanda kwayakaita panext nepanext, but vanhu vanotorarama, vana vachienda kuzvikora. I'm just wondering kana business ramaititi rathreatena raBruno, or maititi was or is having a lot of people vari kudawo furniture, because remember maititi vanga vatomboriwa rana waBruno kufurniture. Saka I think maititi vanenge vazona chigema vakano no man, business iri nemari and vari kudawo kuripinda. Kungoti muZimbabwe tine problem yekuda kumonopolize zvinhu, teida kuti chinhu ubva wachiita chako, vamwe vanhu voregedza kuchiita zvavo zvadii. Saka maititi saw a business opportunity and she decided to take it. Besides, who is Bruno? Maititi vari kuda kutirawo business vachengete mhuri yavo, vaitawo zvinhu zvavanda kuita. Saka who is Bruno to stop maititi from opening a furniture shop? This is why tichitaura kuti munhu, don't be too much into somebody, don't be obsessed in a moment. You could sense and you could see that Bruno was obsessed in a maititi zvekudaro semunhu wemurume. Aifana kudzidzawo, even kana mubhaibheri chamo you could see vanhu vaive obsessed nemadzimai kuti vakazoita sei. Saka kuna Bruno nokuti aiwa is just one of the days, it's business, ndo zvinoitika and it is life. Rambaiwo uchiona amwe ma-innovations anoita kuti business rakwewo riende kumberi. Vanhu vachatouya vanogona kutopinda mubusiness mumaititi votokundikana, votadza kutorana this furniture business, zvotodhakwa. Iwo with the test of time, one experience wotoramba uchiita se uchienda. But I have also saw some screenshots yema-allegations ekuti kune ma-customers are dissatisfied neservice yako Bruno or neservice yaBruno. So I think maititi is leveraging on that. She's gonna be taking advantage of kubata
kana kusabatwa zvakanaka kwaitwa vanhu naBruno. Saka in my business guys, kana wagarisa yakuna kubva watoita unga amen kunge ndiwe wega, kunogona kutoya vangomana wototora business iroro. You understand what I'm saying? Saka I don't know if these allegations are true, if these screenshots are isiri mubikirwa. I don't know, but a lot of people were complaining, especially my clients are Bruno. They were saying that Bruno anga asiri kutibata zvakanaka mune dzimwe nhambo dzenguva in business, and uyo kada kuzomufonera paitika an issue, Bruno was nowhere to be found. But Bruno is always on social media. How come you say that Bruno is nowhere to be found when Bruno is posting every day? So I'm just waiting for more my life kubva kuna Bruno tigoona kuti zveshua here Bruno asvika pakuparadzana naamai vake kuti. So I'm just wondering, and I'll be watching from the sidelines, and a lot of people seem to be so happy to see Bruno naMaiti's fall out. Inini, I'm just watching. Remember kuti ndiyo content yacho kaiyoyi, ndo content dzacho Yesaya. Saka tinechida kutoziya kuti chii chiri kuitika, zvichafamba sei. So yeah, I'll be watching from the sidelines. I think you and me ngatirambe takatarira tichiona kuti chii chichange chichiitika. Maititi wanganyotiziya here, is this a comeback, or maybe Maititi in some instance this might be a conspiracy theory, vanogona kutenge vakatoita chidhiri naBruno chekuti vanga vatadza kuwirirana, then shopping imwe yavhurwa yoita kunge yaMaititi but still iri yaBruno, then a few months down the line motozoona kuti shopping yange iri yaBruno. Vanhu vari kuuya nemaplans akasiyana siyana ekumaketa nekuita zvinhu mazuva ano. Saka we should be very very careful patinovhura miromo yedu tichitaura nezvenyaya yaBruno naamai vake. Remember, ukama haugezwe nesipo. Yes, I've also seen vamwe vanhu vakafanana naMetiko, social media influencers, vamwe vachitaurawo zvavari kutaurawo pamusoro hanzi endai kuororo munotsvagira Maititi mota. I don't know if Maititi is borrowing motikari kana kudii, but I also saw Maititi vachitaura kuti vane zvinhu zvakawanda zvavakaachiva in her life, kusanganisira dzimba 2, motikari 2, a lot of things. So yeah, I'm just wondering kuti Bruno paati mabhurugwa anopfekwa nemwana waMaititi ndeyemandinda mubata kuti there was papasinawo here zvimwe zvitsvinyowo zvinani zvinopfuura izvo, kana kuti anga achitotya mbangoti rega angotaura something chiri simple. Bruno ndomuziya ari munhu ari very very savage when it comes pakutuka vanhu kana kublasta vanhu. I'm just wondering why ari kuchoose mawords ake carefully pa issue yake naMaititi. So guys, keep on watching. If you like this video, don't forget to subscribe or follow our platform. If you want more news, let me know. Sekuru is back kunge musana.